madoka chere mabuja dzauya dzanyasi zuva rechishanu mumwedzi uno waKurume. Tiri kutanda nokufara, kutanda nokureketa mhanduwe budiriro yauyawo kwedu uno. Kazhinji tichirovera manja zviri kuitiwa kuvamwe. Nyasi uno Chisambiro yarangariwa mhanduwe nokiriniki. Tiri kufara. Wanhu wokuChiBuja aiwa marangariwa mhanduwe. Motoita kuita tusvinu chaitwa mureke ugopasa kana kuba zvinhu ikweyo. Endai moite tusvinu, kiriniki irambe yakasimuka, irambe yakanaka, irambe ichisenza zvisvinu kuita kuti vanhu vanopfuura zviuru 10 wakaringirwa kuti ndo vanenge vari ikweyo vachibatsiwa wakone kuwana rubatsiro rwakakwana. Mapurisa oZRP nyasi adokerera mhanduwe ari pamuzinda weofisi yaTendai Biti. Osaya kuti kohoko iyo mapurisa agototi idi taenda ikweyo, taenda taati kuda kuti tichengetedze runyararo onyika. Imi kohoko nayo wakomana muchiita kudando Biti iyo anga aita sei kuti muti kwaitoda kuchengetedza runyararo. Chatozoburika kwai aiwaba tiri pekukuba mutyairi waBiti. Heno zvazoitika tiribe chataona ipapo. Orererere zviya zvagoitika pakakubiwa madhuku ndizvo pokare zvaitika ipapa. Rekai tione kuti wari kumbopera sei, wari kumbozviti kudini. Tinoramba takandoringa tichinyepana. World Constitutional Defenders Forum wati taparura sangano redu kuti rienderere mberi manje kureketa kuno. Zviribe kuti kuofisi kwaBiti kwakakombiwa kwaipapa haiwa tatomira tikatoparura zviri pamutemo. Saka taakumirira manje tichione kuti toita sei. Kwai tinenge taakunyepai kuti mhanduwe taakiitei tikati zvisvino ngazviende mberi tione kuti zvinoperera kupi. Nyaya ichangobva kuburika mhanduwe iri kupisa ipapa. Advocate Method Njovu agonza akanyora tsamba mhanduwe kuna Sitole akati inini ndichazvidaba zvokumirira mubuso fuzwayo pokare sangano rachero ibhejuli kazulu. Kwainyaya makauya nayo mhanyepana naJonathan Moyo yokuti ndiende nemi kumatarotsi mhosva. Ndiri kuzvida sendakakunyepai kuti ichanditadzisai, ichandifuvisa nyaya. Apa maakureka kundibhadhara, mapuwa mari yacho kuti mundibhadhare, kwakureka henyu kundibhadhara. Apa ati ndichazvidaba ini. Kunorekai tigoona ipapa mhanduwe kuti zvinoenda nopape wanoperera kupi. Chedu kuringa basi tinenge tichindonyepana asi pakafitira kunakidza ipapa. Zvaakuburika pachena manje kuti sei wamwe wamapato anopikisa wakanga wari kuti nyaya mubuso fuzwayo iyi aiwaba. Inyaya tsvinu bai yaatengiwa nowakuru wari kuda kuti iende kumatarotsi mhosva kuti ijiwe. Yobva yanzi 2030 yakachena. Iri mari inochitema. Nokureketa kwese kunoita mubuso fuzwayo kufungidzira kuti akatobatana manja naJonathan Moyo kuti waite izvozvo. Idi nhambera tinoringa tichiti tiri pabodzi apa tiri tega hedu. Pakanyangara mhanduwe asi aiwa zvisvinu zvakadando. Rekai kwaika nowakuru chinomawara kwai chinotekairi tsaba, chinotekaira zvishoma nozvishoma ndizvo zviri kuitika zvizvi. Rekai tirambe takaringa asi tiri kutenda zviri kuburika zvegani. Hurumende inenge yanyepa iyi kuti kwai tino peturu nodhiziri zvinokwana mwedzi mitatu. Nokutoti muitiro wakabva waita ipapa wakubva wakwidza. Kukwidza chaiko, kukwidza kuita kuzamurira kukwidza kwacho mhanduwe. Kana iye wokwamainini ndiye anozamuriwa kudaro. Zvisvino baizvi. Wakuru wehurumende waribe chauri kureketa. Rekai tione wozera wambozama kuda kuti vanhu vangwisise kuti kwai sei tasvika pamutengo watasvika iwoyo. Asi aiwa paribe ari kuzvitambira izvo. Zvinotonapiwa basi nowawo wanowatsigira pazvese ndiwo wari kuwatambira. Munhu wese musvinu aiwa mhanduwe paribe zvakadando. Rekai tigoona kuti zvinoperera kupi. Tinoramba takandoringa. Kwai Chiwenga agochema akati wakomana zvatiri kuita nyaya yekuti
tiri kuchera zvicheriwa zvopasi zvomuvhuzvi tichibva takukuta zvese kubva tapedza kusiya taparadza novhu racho pokare palibe kana chiri kusara chisvinu. Kwaiwo wadiki wanenge wachaita kupfira mate pamakuwa edu wachitiseka wachitituka nokuti tinenge chiribe chatawasira. Ngatiitei bau tiedze kusira wochidiki kuti tiwasire upfumi waboye upfumi chaiwo chaiwo. Tikai tione gudo rareketa rii peno rino zvimwe zvatichareketa heno ticharamba takandoringa kuti pfeneri tiri kuitei. Warimi wofoja Mhanduwe pakanyangara nozuro kwakavhuriwa hombe Mhanduwe. Warimi wachinzi foja yako masendi 50 chaiwo $1 rekuAmerica pakirogiramu. Munhu kana kuti abenhuke kubenuka kumba kwache chaicho mari yacho inenge iri beukwana. Imi pakaita kunyangara pakanyangaritsa kuno wakabva wamira Mhanduwe wakapopota wakawawa ipapa woTIMB ndokwazotanda kuti zviri kuitika kwai foja yawandisa pasi rese saka zvakunetsa kuti vanhu watenge nemutengo yakanyanya. Tikati paro wachadonha apo paiti wachanja chopfeni dai vanhu varibe kuvhunduka wachiramba aiwa dai nanyasi zviri kundodando kuno nyasi aiwa mutengo yacho yange yati itei zviri nani waakutotengesawo $4 zvinenda zvakadando. Tikati aiwa maakukona kuita tuzvinu kuizva maamuri kuda kuita nozuro. Rekai tirambe tichizviringa kuona kuti zvinodini. Wamunangarwa nyasi wangu wari kuparadza mari yonyika Mhanduwe wachiti ndi kusangana vanhu vanomirira dzimwe nyika madiplomats pachirungu kwaindi kusangana nawo zvokutanda kwogore. Kutanda kwogore mumwedzi wechitatu Mhanduwe wamwe tatosauka nokusenza iwo wari kuti iri kutanda gore. Haiwaba rekai tirambe tichiringa hedu kwazvinoenda. Apa dare rodzimhosva guru munyika kwairagoti chombo anokona hache kubhadhara mari yache yechikwereti nomazigi. Imi kunonzi kusandura nokusandurana, kuronga nokurongonora. Wakuru kana waripo wanorongwa marongero awo. Zvinohwadza izvi Mhanduwe idi ndokukama mukaka wakakora kare kawo. Tese kana zvikwereti kumabhengi kuku takanonzi wakomana kana takupa mari uri kubenhutsa yakakwana ari mayusa. Iwo wega ndo wanotoita zvokuenda kumatare kuti kwai ndibhadhare mazigi. Dare rubva rati bhadhara hako mazigi. Idi nayo rekai tione kuti zvinoperera kupi. Chatunga mugabe kwai chatunga muvhu Mhanduwe pakaita kunyangara ipapa agonza aiwa ngaabenuke sondo rinouya ari muzuva rechigumi noribodzi mumwedzi uno kwai kudare kuti timbwe nyaya yache yokuti anokona chiro kupuwa bhero. Nyasi wasvika kuri vemagetsi. Nyaya kwakutoisiwa pasaidi. Rekai tirambe tichiringa kuona kuti zvinoperera kupi nokuti pakanyangara. Izvezvi kureketa kuno kwaburika mapikicha mamwe Mhanduwe yei wikinere ariko kumzinda weMalawi. Imi unobva wazvisaya kuti kohoko chii chiri kumboitika. Anga ariko zvache kumzinda weMalawi ainaiwe kaPeter Mutarika kamu. Tikati rekai tione kuti zvinoperera kupi. Tinoramba takaringa. Kumwe kuita kunohwadza Mhanduwe. Imi zvakaita kuoma chaizvo. Jacob Mafume agoreketa yeye kutoti kwai zvokuti tideredze mutengo yokumisa motika mutaundi aiwaba kwai tiri kuzvichimbidza pakuzviita nokutoti tichiri kuferefeta nokuzemena kuti toita sei nomutemo wacho. Muyembe chaiwo wari kuhwadziwa kuti waderedze mariyo kwai saka kana zvisati zvaitika izvozvo tichazoona kuti tichaderedza rini mutengo yacho kana tazopedza. Pakadari pakapa idi nayawe panochanja chopfene chiri kuitika. Rekai tirambe zvedu takaringa kuona. Apa hurumende ipapa iri kuti yatikundikana kuti ipedze kuwaka mugwagwa iyo unobva Bulawayo uchienda Victoria Falls. Wakangwa zvisungirira wega Mhanduwe kuti isusu taupedza mugwagwa iyu gore chairo rapfuura riri taubva taupedza kuno. Idi nayawe rekai tigoramba takaringa kuona kuti zvinoenda nokupi nokuti pakaita kunyangaritsa kuzvinhu chaiko.
apa anonzi Brigadier General Jonathan Hungwe aiwa kwai ari kikiwa mangwana pamuzinda wavo ZANU-PF regai tione kuti zvinoperera kupi, nokuti pakanyangariwa toringadzirikitika pasi rese. Waramaposa wari kutosimuka nyasi manhoko yaanokuenda kaAmerica. Pai kaAmerica kuku wari kuenda kunyahwa yamufundisi Jesse Jackson. Regai tione kwai wari kutofanira kureketa kunyahwa iyoyo. Zvavo wabedu apawo yo hurumende yoSouth Africa yagoita kunatsa tusvino ikati right, mushonga wese wechirwere chomahwanda chofute nemauti pachirungu kwaiti isu tiri kubhadhara yese nokubaiwa mhuka dzese ndisu tiri kubhadhara vanhu Warimi. Tikati maita tusvino makuona apa South Africa aiwa inonakidza. Kwai akamboita MP Vincent Smith apuwa makore 4 ogara mujere Mhanduwe kutonzi agare makore 4 chaiwo nonyaya yekuita zvochimanja mubudu zvobosasa zviya. Regai tione ndiye atanda kugwakawo. Regai tione kuti achagwa ega chere kana kuti vanenge wakawanda ipapo. Tinoramba takaringa apawo Canal Plus yagoti aiwa akakadande mutandike Showmax taukapfika tiri kuda kuti karambe kachienderera mberi. Regai tigoona kuti wari kufungei penwa kusarenda heno. Regai tinoramba takaringa tongati huredhi yatengiwa kwaina Robert Gumede pakare naPeter Moyanga wekuZimbabwe waaisa mabhirioni 4 ipapo. Zvavo wabedu wano mabhirioni 4 okwamari wekuSouth Africa. Aiwa wano mari ipapawo pokare tiri kufara kuti Dhumabhoko agonza akaramba kuti Trump anzi iwe idouya inona Trump akati aiwa bandikuuya baikweyo iwe ndiwe unochauri kuda uya ino iwewe. Kwai ari kutenga ndiye anoenda kuna ari kutengesa kuno kana ari kuda chari kuda ino ngaatouye ndiye. Kuno munoiziva kaTrump kuti inoda ba izvozvo. Asi tiri kufara naye Dhumabhoko uyu. Regai tione kuti zvinoenda nokupi. kuBritain kwai wakanzura mavhiza awanhu vari kufunda wese wokunyika yeSudan nokuti kwai kuno wazhinji wavo vanosvika 120 wakazobva wati wapedza kufunda wakati aiwa isusu taakusha kubenuka kunyika kwedu bvawakumbira asylum. Idi nayo zvakaita kuoma chaiko. Trump kwai agototi inini ndinoda kutoti ndiite ndini munhu anosarudza kuti kuIran kuchatonga ani nokutoti kubva zvadauraya kaye ayatora ndini ndakutoda kutoti ndiite simba iroro. Apa iye kwake abva abisa gurukota rinoringana zvemuAmerica akabva ati aiwa iwe chiburika atoisa umwe. Tikati regai tione kuchimbidza kwenyu kuti mune chisvinu chere chamuchaita. Tinoramba takaringa kuti zvinoperera kupi, nokuti kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu muMhanduwe Wenhau.